Haiya, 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 haiya. Haiya, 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 haiya. Ndimi makarangana mega kufurirana semhuri mai nababa bairo wacho muchamuona kumakumbo. Mazokuda. Inga vamwe vanosudza vachirarama, vamwe kumakopa, vamwe Munozive chii sekuru ka? Kutaura chokwadi mafiro aita sekuru Jedza ka ini nandirwadza. Chinhu chanyanya kundirwadza mumwoyo mangu ka ndechoti sekuru Jedza havana kumbobvira vapepwa urwere kana kufa netsaona kana kunzi munhu azvisungirira. Munongomuka achingonzi afa kutange muti warohwa nemheni. Ah ah, sekuru ipapo pandibata. Haa neniwo muzukuru kutaura chokwadi ndarwadziwa nekuti handisati ndambonzwa mainini vakandiudza kuti ah munin'i wenyu arwara kuno aita mudumbu aita musoro izvozvo hatombobvira tazvinzwa munhu kwangofuma akaoma muzukuru ka ndokurwadziwa zingaiti. Ha ichocho ichokwadi sekuru, zvinhu zvakadai so ka hazvingotambirike. Zvakare inini sekuru ka ndine mamwe maonero hangu andai ndichiita. Ehe musha uyu ndewenyu zvechokwadi, ini hangu ndaita mwana mucheche ndichiri kubuda hangu mukaka pamunhu. Asi ndanga ndichifunga sekuru kuti nhamo iyi ichipera ka imimi varidzi vemusha ka mobatana nana mama ka nedzimwewo hanzvadzi dzenyu ka mofamba kuti mutsvage kuti chauraya sekuru Jedza chii, nekuti ini ndiri kuona kuti mukasafamba sekuru ka zvauraya sekuru Jedza ka zvichagogodza musha wese, mese munoperera pasi apa musha mukasiya riri dongo. Haa ipapo muzukuru haurevi nhema, tofanira kuti tichifushira mukomana uyu ka todzifambira nyaya dzacho dzichiri mbishi kudai nekuti tikasadaro ka hatizivi kuti chii chauraya mukomana uyu, toperera pasi tese muzukuru sematauriro auri kuita. Ha ichocho ichokwadi sekuru, nekuti apa ndikuona kuti mafiro atoita sekuru Jedza ka pane zvinhu zviri kuitika mumusha munomu, munopera mese musha tikasara tichiitongeswa zukuru. Ha zveshuwa muzukuru, nyaya idzi dzinofanira kufambirwa zvichiri zvakanaka kudai so. Aiwa ha ndizvozvo sekuru. Sekuru ka ndambonzwa muchinzi muri kudiwa kuseri kwemboko kune madzimai asudza hangu kuti kune kadarikei. Ini sekuru ndakumbomhanya kumapoto kwao ndimbonoita kuti kunzi kavara kavaraka madzimai ariko ukaite zvokukasika, nekuti tikavasiya vari vega kwao vanhu vanodya usiku panapa. Ya ndiwe muridzi wepurogiramu ka muzukuru, basi ndiwe muridzi wemusha, chitomhanya mhanya kumapoto kwacho iko kuti vanhu vadye kuchiri kwakachena. Vanangu, ndatiregai tibude mumba mune vanhu tiuye kuzogara kwatiri tega kuno, ndikuudzei zvinhu zviri pamwoyo pangu. Ini vanangu ndiri kurwadziwa, ndiri kuti kana ndikada kuchema misodzi yangu haiyerere pamatama apa. Chokwadi mwana wangu angamonwese huku, mwana wangu ourayiwa nemukadzi. Chokwadi ini naamai vemunhu ndindozodedzwa ndichiudzwa kunzi mwana chaachando Jedza afa, asi handambobvira ndadedzwa ini ndichiudzwa kunzi Jedza ari kurwara, ndozodedzwa panhamo. Muri kuzviona zvakanaka here zviri kuitwa nemukadzi waJedza? Muri kuzviona zvakanaka here asikana? Mama, inangu ndinoona kuti this is not the time yekuti tiswere tichipomerana kuti nhingi ndiyauraya nhingi ndiyauraya. Pamwe mukoma Jedza vangu vachitorwarawo pachavo vasingatauri. Chinowo ndicho chirwere chazokomba kusvika pakuvauraya kudai. Chakomba chakomba kuita sei? Uyu akadyiswa chete uyu. Kana kuti maiguru vakutora vakakupa mari kuseri. Iwe maiguru vagochengeta mutorwa vogomupepa mutorwa kusvika pakutandaza kufa vasina kuudza isu hama dzemufi. Inini mamaka ndikutoona kuti kurwara kwaita mukoma kana kunzi vakarwara chazoita kuti vafe mukoma maiguru ndo vakauraya. Vane ruoko pakufa kwamukoma maiguru. Mwanangu, zvauri kutaura ndo zvimwe chete zvandiri kutofunga. Vanhu mungataure henyu kuti urwere kana kuti kuita sei, ini nditori nechokwadi kuti mukadzi ari mumba umu ari kunyepedzera hake kupfikura pfikura, asi ari kuziva zvaaita kumwana wangu. Ngaataure kuti Jedza afa nei, nekuti akasataura chokwadi muchanyara. Ndichakumirirai pamberi pebaba ndigodedzera pazere vanhu kuti amai vari mumba umu ndo vauraya mwana wangu. Ngaandiudze kuti Jedza afa nei kana vachida kuti pano pave nerugare. Ndikutokutaurirai so. Vanhu mi muri tu hamuna kana moyo kana tsitsi hamuna. Motaura kuti kuungudza kwese kuri kuita mukadzi ari mumba umu ari kunyepedzera. Kuchema kana kutadza kudya kwaari kuita kwese ari kunyepedzera. Angauraye murume wake munhu anga adyara naye, munhu anga achirara naye mugumbeze rimwe chete. Haiwa nyarara iwe. Ivo hauzviziva kuti panhamo chaipo munhu anouya achinyanya kuchema stereka achiita kunge arwadziwa ndiye anenge ari muroyi, ndiye anenge auraya munhu iyeyo. Kunyepedzera kuchema kwaari kuita uko ari kutofara kuti vaone nyama yekuzodya usiku kwavo kwavanonoroya uko. Ngandiudze kuti chaurayira mwana wangu chini, chaanyanya kumutadzira chii? Atadza kungopfeka mabhega ake achisiya mwana wangu ari mupenyu panapa. Ende inini mama zvautaura vatori right. Kana mama vakati vada kurova munhu, kana mama vakati vada kusunga taura pavanhu, ini nditori kumashure kwamama, mama nditori kusaidi kwenyu. Ini hangu ndinoona kuti dai tamboviga mufi murunyararo. Kana mufi avigwa, tobuda tese toenda kugata, tonotsvaga chauraya munhu. Kana zvese izvo zvapera, aiwa imi kana muri kuti hanzi maiguru ndo vakauraya, mochinyatsotaura nekuti mangwana inofuma yangozi mama. Tinofuma takunzi tiripe apa. Munozoikwanisa here kuiripa ngozi nhai mama? Iwe, ngozi yekuita sei? Inini ndi ndinotoiripa ngozi yacho. Yemunhu anofamba kuti dhana dhana itori nani. Ko inini mwana wangu ambonywa kunge huku. Ezvino tichabuda nemutumbi waJedza tichienda nawo kumakuva. Tichadzoka naJedza here kana kuti zvaJedza zviri kubva zvavharana. Saka zvitori nani ndimunenedzere kuti auraya mwana wangu. Kana zvikazoonekwa kunzi asiri auraya, ndinomuripa inini. Ndinomuripa ndiri pano ini. Nhai ana mbuya, maapapi neurongwa wenyu hwemapoto ka? Nekuti ndinoda kuti titi gaga ka tikwanise kupa vanhu chikafu kuchiri kuchena. Yuwi, nhai mukwasha, mega mega kuvakadzi kumapoto. Endei kunogara kumatare kuna vamwe varume uko. Kwete kuti kuteketeke nevakadzi kuno. Kumuri kunyanyodei kumapoto nhai mukwasha? Nhai mbuya, uyu ndiani ukarungobwita kunge chamatimbo? Ipapo sori zvako muzukuru, havana kuziva. Asikana ka, uyu ndiye muzukuru mukuru wepano pamusha. Ndosaka mamuona anga achingomhanya mhanya. Ndiye akabata urongwa hwese hwepanhamo ineyi. Aiwa, ruregerero muzukuru, ruregerero munhu wese anokanganisa kani muzukuru. Zvawayodeka zvatonaka. Otora mugoti uyu, osanganisa sanganisa sadza iri, topakura ndiro ndidzodzi muzukuru. Haiwa wauya zvanaka. Aiwa, hapana hapo chakaipa amai. Saka pamutaura kuti zvimwe zvese manga matopedza, changa changosara kupakura chete ka? Ehe, zvese tanga tatopedza muzukuru, but handiri kuziva kuti pana pazombonetsa nyaya yekuti papasina hupfu, saka vanhu vazongomhanya mhanya unokolekta hupfu, but sadza ratoita unongorisanganisa kuti ratopakura. Eh, muzukuru, tiri panyaya iyoyo futi ka, tikukumbira tumbopinda mukati umu unoti ana mbuya wako wambogeza, tanzwa nekunhuhwirwa isu. Iwe hazvina kana kuti munhu wakafirwa ugeze neasikana, ndikunyepera. Aiwa, ipapo wataura muzukuru ka, usatoita zvemandiro izvi, dai watombodzosa mugoti wangu. Enda unoti mbuya yako vagezewo, hazvisi kuita muzukuru kana. Uzechiya mbuya ka, matanga nhongwa dzenyu. Nhongwa dzese dzamuri kuita ka idzi hadzipedze urongwa hwese huri panapa. Imi munofunga kuti tikazoonekwa takugara namatare nemunhu afirwa zvinobuda here? Ngatimbotange tapedza nhau iri panapa ka. Tikapedza nhau iri panapa, ini hangu semuzukuru wepanapa ndichazodzoka zvangu ka kuna ambuya angu ka, ndovatsiura hangu mune zvakanaka tichinyaradzana zvedu. Ngatimboitei zviri panapa tipedze nhau iri panapa. Ehoi, tazvinzwa muzukuru, asi musazorega ka kuvaudza mbuya venyu. Aiwa, haa handimborege kuti kure ndiningirikire ndisanganise sadza. Chibata mugoti muzukuru, rega tikupe ndiro upakure. Bachawana. Amai Junior, maswera sei? Aiwa, indaswera. Ah, taswera. Kuri sei zvako kumba? Aiwa, kumba vanotamba. Handitika. Eh. Kwamafunga epiko usiku uno kwamasuta suta kudai? Oh, maona bhachi? Eh. Nemi ndikunobata kama nenhamuka dzaJedza. Jedza upi naimi? Uyu mufana wepakona uyu wekumona mona musoro uyu. Jedza ndaona zuro uno. Mamuina ine zuro? Ndina ini. Ah, kwangu uri kutoonekana mufungi. Bye bye chaiyo. Hamudarozve. Kwanza onekwa nei? Ameno, hanzi angomuka akadaro. Hanzi arohwa nezvishiri. Yuwi, zvishiri? Mukororo nawo basa rohwa nezvishiri. Imi, zvemuraini muno munombozvigona. Fanike imi vanochena chena veHarare. Eh. Hey, mukurohwa nenyanga imi. Mukurohwa nenyanga. Musadaro zvabataona, munondityisa. Ende kana zvatotanga kudaiwoka, hazvipere mazuva mumwe ari kudonha ipapapo. Munoroeswa vanhu nemadhadha chaiwo muno. Zvakwana bataona, makundityisa. Imi. Yatinobata tinorara ikoko. Alright, maita basa. Aiwa, mufamba bhuku. Alright, ndotouyawo manhero anorega ndionobikira vana. Aiwa, fambai bhuku. Jedza. Inga zvakaoma nhaimi. Asi nainetsai mwanangu, chii chaizvo chaitika kumukwasha wangu? Munhu angangomuka achinzi akusisina. Hamuna kana hamuna kana kutukana here kana kurwa mwanangu. Udza inini amai vako. Mama, taura chokwadika. Ndangomuka nhasi semazuva ese ndichiti ndimutse murume wangu tiende kumunda nokuti basa ratatinaro rakawandisa zvisingaiti. Ndamudeedza mama haana kudaira. Ndobva ndashaya kuti mararerudzwa kwaitwa nemurume wangu nhasi. Pandasvika padhuze naye ndichimubata kudai mama ndanzwa munhu ari chando ndikavhunduka mama. Kuzosvika padhuze kunyatsomubata ndobva ndaona kuti mama munhu afa mama. Ndobvozoti zvii zvanyatsoitika ini mama mufunge zvii. Asi munhu akarova kana nezvishirika kana kutungwa kana nenyanga chaiyo munhu anotoridza miri mwanangu zvekuti unogona kumunzwa uri parutivi pake ya nyaya iyi inonetsa mwanangu ndikutaurira chokwadi mangwana vanofuma vachiti ndiwe akauraya ndiwe akauraya chokwadi ka zvinonzwisisika kuti zvakafamba sei. Mama, sekutaura kwandaita inasomboziva kana kuti Jedza afa nei chamuraya chacho chiya handisi kuziva mama ndakutsanangurirai wani inini mama ndikunyatsonetsekana hana kana musi umwe chete zvawo mama wandakambomukawo Jedza achiti ndiri kurwara kana kuti ndiri kutemwa nemusoro ndozongoona munhu angofa mama ini ndapererwa ini mama. Netsei mwana wamai vangu ka nyaya iyi togona kuiona senyaya diki izvozvi ka asi nyaya iyi ndo nyaya hombe nemhaka yekuti pandapotera kuseri uku ndanyatsonzwa vanhu vachichera kuti mukadzi wajedza ndiye ari kuziva chikonzero chaita kuti murume wake afa zvichireva izvo kuti vari kutokupomereiwo kuti ndiwauraya murume wako netsai Vanhu vanogodaro sei nhai mama? Pane pandingauraye murume wangu wandogara naye here munhu wandinoda nhai mama? Seiko vanhu vachifunga zvinhu zvakadaro nhaimi? Ndimi makarangana mega kufurirana semhuri mai nababa bairo wacho muchamuona kumakumbo Mazokuda inga vamwe vanosudza vachirarama vamwe kumakopa vamwe kumaricho nzira dzeudyire neunyope kwete Mazokuda.